Pane mashoko abuda achinyogwa anotendera pa social media sezvamuri kuona varunyara vachiti for SADC to see that pane mashoko vanhu avari kuti panapa tava mumwedzi waAugust but August ane history zvakaitika mugore ra 2018 sanapinda mashoko abuda achitaugwa achinyogwa noti bo subscribe like turn on the bell icon panapa vanoposta ipicture rinosirisa kwazvo ramuona kuti army officer kana musoja uyo anongedzera pfuti kune mukadzi uyo aratidza kuti ari kutostrugula kuda kuchengeta mhuri yake kana kuti mazukuru vake kana kuti chii akasimudza mukwende amenopaindotengesa zvake vanenge vanyora vachiti on this day 1 August we remember the lives lost and those who were injured during the post-election shootings in 2018 exactly 6 years after this tragedy no justice is being served anonyora panapa achiti hashtag how far hashtag accountability comrade Ostalos Ziva vanenge vachitaura vachiti aiwa for SADC to see that vachiti SADC since tiri industrialization week tatasana the upcoming SADC summit SADC must know this kuti aiwa ndozvinoitika munyika yeZimbabwe ndomashoko ari kubuda achitaurwa panapa nevakomana pasocial media votiziva mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi pindai komene section medu musangano subscribe kulike turn on the bell.